chokwadi. Tsikidzi dzakatsamwa, tsikidzi dzakatsamwa. Mumba mangu ndatomboda kumutama, ndatomboda kumbobuda ndakashama. Ndikati kuno kumatapi tsikidzi dzanetsa madzangu. Tsikidzi dzashupa munhu wese. Kana mumba chaimo acharare. Kwenya yacho nakomana. Mumba unoita kushaya hope. Kuti unozongoerekana wangopepuka zvinoita kukushayisa hope. Kuerekana wangopatika. Mabhona machiwira kunoko hama dzangu. Because tandakwara netsikidzi dzakatsamwa kumatapi, matererini, kumajubheki, kumashawasha, kumagaba. Dzingori tsikidzi chete. Dziparare dzipere tiwanekugara kune masikati manherati avo masikati akamona vakadziswa nevaudzimba vanenge vakarara vodhunguva yedzimanherati avo saka hama toita masikati tibatsirewo zvikuru kana dai kuti tiwana pendi chaivaungambopendwa zvinopera kana tikurikira kwamaita takufara chaizvo. These in Shona, Itsikidzi, they do not necessarily cause disease, but they make you feel very uncomfortable. They bite at night when it's dark. You may not get the diseases, but you will not sleep well. And the more they are, the merrier it is for them, feasting on you. And the children, particularly those who know what is happening. So here, we are trying to control them. But there are a number of ways of controlling them. They are very smart, small little animals. They cannot survive direct sunlight. They cannot also survive the spray that we use. Unfortunately, when you start spraying, they tend to disappear into microbial. And if there are other like items like blankets and all, in clothes like Masik and then Mabiro, a lot of these people here store their wares in the rooms that they sleep in. So they have this material from all over Mozambique, Tanzania, they keep them there. So that's why we probably have this problem. But unfortunately, for us, we will not be able to get them to get all their ways outside for us to be able to spray effectively. So we tell about the true ghetto. So ndatomborovaka kwenya hama dzangu kashuwa ndarova kwenya pazandiruma kapaye kandamboterera ndamborwa marwadzo shuwa ndichiterera ndazongodzwa kobini anditipira zvikanzi hama dzeZimbabwe dzichauya kuno dzichatibatsira kwese shuwa kuno matapi matererini dziri kuspresa kuno asi chokwadi tsikidzi dzakatsamwa tsikidzi dzakatsamwa mumba mangu ndatomboda kumutama ndatomboda kumbobuda ndakashama tsikidzi dzakatsamwa tsikidzi dzakatsamwa mumba mangu ndatomboda kumutama ndatomboda kumbobuda ndakashama.